Holy 10 leader of youth ari kuchema achizhamba achidedzera kuti iwe Shane, one of the twins, vana vaMnangagwa, hanzi uya utore mwana wako, ndaneta newe, kundivhundutsira kwako kumbofi kwakashanda, nyange ukandirova sei, nyange ukanditorera zvinhu zvawakandipa, asi mwana wako uchiuya umutore. Ari kureva mwana wake naKim, ari kudedzera kuti asi wake. Holy 10 anyora akazodhilita hake, asi anyora achiti iye, I'm tired of your nonsense, tora mwana wako Shane, I won't be silenced by you and your goons. Into zvataurwa naHoly 10, hanzi uya utore mwana wako, ini ndaneta nehure rangu Kimberley, vanhu vaitaura ndaifunga kuti vanonyepa, but this one is too much. Holy 10 aendera mberi akati iye, it's not a threat, but if your CIOs come to my house, first akanyora kuti 1 I'm armed, akauya akati 2 I'm killing them at first sight. Ndozvataurwa naHoly 10, hanzi it's your comrade checking in. Handizi guys unoti kuti asi tambe tichifunga kuti pamwe inenge iri nyaya yekuti Holy 10 anogona ngachida kubura chimwe chingoma, but this time it's a different story. Mukomana is not happy, ari kudedzera kuti iye handichade nikuitiswa nemi. Nyaya iyi iri kuitika mushure mekunge Holy 10 akabuda achichema madhezi adarika achidedzera kuti makanditorera imba, makanditorera mota, apa inini ndandichiklina Zanu PF. Ndozvaataura achidedzera kuti iwe Shane, iwewe mutwini, iwewe vana vaMnangagwa muda kungwarisa. Akatuka even naED akadedzera kuti zveZanu PF zvakadhakwa, I should have listened to Winky D. Asi teerai munzwa zvachitaurwa nevazukuru vambuya neHanda kuti vava vachiti kudi. Aripo mumwe munhu uya akati Holy 10 akabata Kim one of the twins, ndo paakapiwa chivhara muromo yemota red iya. Mumwe munhu akati Holy 10 ari kudyirwa mukadzi big time achishandiswa masimba eZanu PF nevafana ava. Mumwe munhu ati problem yeZanu PF inobva yakupa zvese imba, mota, mukadzi nevana. Ndimokunzwa mota dzaakapuhwa nemba nevana. Vari kureva kuti Kimberley mwana wachona asi wani wake naHoly 10 ndewake one of the twins. Mumwe munhu akati politics is indeed a dirty game. Mumwe munhu akati tate akazvitaura one last time kati anopenga. Mumwe munhu achiti mumwe munhu akati muchimboroorereiko nhai mahure aya anonetsa. So guys, handizivi kuti munoti kudii nazvo, asi ndo nyaya iripo. Holy 10 recently anga achiposta pasocial media achitaura zvinhu zvakawanda zvakasiyana siyana, but we thought kuti pamwe maybe the guy is melting down. Munongoziva mega mukomana ari kurova zvinhu zvinodhaka, saka tatifungidzira pamwe maybe ndo zvaakunyanya kumupengesa, but it seems nyange zvakachidhakwa, but munongoziva mega dzimwe nguva chokwadi chinobuda munhu kana akadhakwa, nyange akazoti sorry, because recently pakataura zvese akatuka even Zanu PF naED vese timu yevarakashi, akazouya futi akakumbira ruregerero akati muri mabrothers. So this one iyi yekuti hanzi I'm tired of your nonsense, tora mwana wako iwe Shane, I won't be silenced by you and your gums, azoidelete. It's a deleted tweet kuTwitter kuX. So guys, ndo nyaya iripo. Holy 10 ari kudedzera kuti iwewe Shane ukatuma vanhu vako ndine pfuti, ndinobva ndavapfura ndikavauraya. Handizivi guys kuti zvinopera mushe here. Munongoziva mega zvinoitwa neZanu PF ED timu yevarakashi. Kana yakuda zvaya kuti ikuuraye, yakuda kungokuitira zvimwe zvimastaira haumbofi wakabudirira muupenyu. Asi vanhu vari kudedzera kuti iwewe mufana, iwewe uri kutanda botso. Winky D papa akaimba newe ngoma wakazviita kunge wakangwara, ona zvaakuita. Thank you so much.